Munona kaska ndakachongotanga neexample munoziva kudhara paya mwana painzi mwana mucheche achinzi asirwa mari mumuzi achomubva tora mari iyaya zvazvanzi achaiwanira kumukaka. Unoona kazhinji kacho pamunosangana nemafesi mumbawa iwe utanga kuodha mahenesi wakuodha mashampeni uchidii teta kutogara kutoti chi pamuka relationship apapa zvazvokuyakisa izvizvi muna kutomwa shampeni pabasa. Ona kana uri pabasa wanguka stick to the script. Udza munhu kuti wanguka nditengera zvako black label kandakakula ndakakumirira pakuenda kudheni ka ibo indalazoti munari pagraft uyu pachokudomwa mahenesi okumwa mashampeni okudidi inda kuti for pamuka relationship apapa takuyakisa iye zvazvemabhuza izvi ndizvokuyakisa andikuona chikuti uzobudisa invoice after taparadza 600 wakubudisa invoice ye$40 tamwa 600 undizotoda $40 ndo wakundibatira bhandi gara wanguti dhaka nokuti wangu unza changu chibasa chi-upfront tozoita zvikuitika pamberi vese apa. Yeah, I feel you. We can go out. But I only got one question though. How do you wipe with those nails? I tried to tell you. I don't wipe. That's simply my answer. I pee and I poo. I pull my pants up and I go. Zvari mashura kadzokera nomukadzi wangu baby anzi kana party yenyu iri strictly by invite uri kupostera chiflyer iroro ko zvatinoposta hembe dzedu taida kuti mudzipfeke here. I swear muona ndege dzonjairira idzi. Okay, let me get back to what I was saying. Can I say it, Kawan? Ndege. But anyway, taida kuti mupfekere hembe dzedu patodziposta. Kana ndikaposta chikafu zvinyenze zvemukati rwatata teta mboti uya here kuti taakudya. Aiwa social media tikuratidza social life zvikuitika mativi mana enyika asika. Ndinoti skiri rekucolonizwa rereka rakatotipinda mubhonzo muskeleton ririmo amana aribude ririmo. Unoziva mukurarama kwangu kwezeka macompliments ndopiwa baba ndotambidzwa macompliments because ndakachuna ona ndakaita tuntu kwangu oza ndichitenga zvangu mapfunde shamwari munyama yemveti shamwari munopfuura pasaidi pangu ndinoti hai ari kuti hai achinopfuura dai somvatina zvisvikanzi you smell amazing. Ndita emotional. Nerangu thank you ka apa ndanga ari kuziva kuti ndita emotional nenyungudika ndomuitireko chiko mwana uyu nomutimba ndoita sei